panguva ine vanhu vokomenda pamusoro pekufaiwa kwaitwa Engelbert Rugeje anozivikanwa kuti he is one of the central figures in the 2017 military coup. Panguva inoi pachionekwa kuti this guy has been fired. Right now vanhu vaya vataura zvakasiyana siyana vanyatsoonekwa kunzi there are some power plays ari kuitika kumusoro uko. Vanhu vangatora nhau iyi kuti as if iri very light, but panguva inoi the regime iri nyatsokumedla and it is position and playing a chess game kuti ikwanise kuatena zvairi kuda. Ndisandamenda mashoko ari kuda panguva inoi vanhu vachiti there is a subsequent capture agenera kuti anochiwenga subscribe or like on the bell icon. Mukozi vanopinda vachiti retired Lieutenant General Engelbert Rugeje, one of the central figures in the 2017 military intervention that brought President ED to power, has been removed from office. He was serving on the board of the Team and Agricultural Marketing Authority, was abruptly removed from both positions. Tomashwanoyatokwa panatora vanhu vanopinda comment section vabuda vanyora vachiti the trigger moments are starting to take shape. I have said that the triggers are what I am waiting for so that the dynasty can start to crumble. Let's see if it's correct. Mapinda achiti good thing he has to face the music of they brought to us. Mapinda achiti mageneral edu aya akangofanana nevarume vanoshungurudza vamwe kubhawa vari kungosvika kumba vanoneswa moto. These guys vari kuitwa yese nezvigananda. Vanopinda vachiti his post will come very soon ambassador. Vanopinda vachiti Mr. Mati Tiane will soon be eliminated. Vanopinda vachiti as a thug there is nothing he can do about it. Vanopinda vachiti Chiwenga is not safe. Munhu vachiti chachaya. Munhu vachiti a taste of their own medicine. Vanopinda vachiti he was part to long sleeve, short sleeve bloody campaign. God is merciful, but he does not punish the unrepentant sinner for his own good. Tomasvika anotaurwa zvakasiyana siyana nevanhu vachiti aiwa vamwe vanopinda vachiti those guys vanoonekwa kunzi ndo vakauya vakaisa this mess muna 2017 right now matables akutena against them. Panapa vakunyatsokuwana the taste of their own medicine. Vamwe vanochinzira tsitsi vachiti aiwa mumwe wese anozivikanwa kuti the ally wageneral aiwa panguva ino isuri zvake. Vamwe vanopindawo vachiti ingori disguise. Yes, post imwe ichauya ichiresurface. Mashoko ari kasiyana siyana ari kutogwa nevanhu pamusoro pekufaiwa kwana Rugeje. Pinda comment section medu zamafunguro emo tudi pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, hit on the bell icon.